tirombodiscassa nawo yazodwa abantu zodwa bathi nguzodwa zodwa right uyayititaure nawo yazodwa zodwa anetsa zodwa kuda kukonzeresa munyika medu nyika yakasununguka nyika ine rugare uyayitimbodiscassa nawo yazodwa uyu uzodwa ufele South Africa sizokhuluma indaba kazodwa zodwa rungoti nini maita sei ipapo mainasani inini chibva ndaita sei ipapo pfungwa dzekudonosvika kucarnival dzasadza dova apo ndima wari kuchemera zodwa kaimi I want you to help me here chokwadi tingabayane nemapanga kubayirana zodwa zodwa chokwadi kuda chamisa ari kuti zodwa ngauya akapfeka ozobvisira kuno vamwe vari kuti aiwa ngaabve ikoka asina tozomupfeke team lacoste yabva yapindira makaro epfe saka todiiko nazodwa ouya here kozi vanhu vava kuurayana ndakaona eni nezuro eni akapinzwa bhisi eni akashautwa paya akanopopotegwa paya zvikanzi how can you say zodwa ngaasauye but isusu tikumutyira zodwa akauya tina wafana wedu waye wekumasvingo wafana 3 vaye tabani na uyu mfana uyu zodwa akauya akadaro munongozivawo kuno kuharare mana anobva azonodini paya anofukiswa musoro ndara ndoda vanhu vanotaura pana turi ngatidiscussei nawo yazodwa ouya here ucarnival but what's worse the samba girls or zodwa because zodwa ari nani because anenge ane dress pamusoro manje the samba girls pakaipa pa the samba girls saka inini zangu zakomi pasi ndongodaiwa ngatirege kuurayirana zodwa tine many other issues ari kunetsa especially nawo yegenga iri repolisi risingabve pamarodzi iri hatingamborwire zodwa madhodha silweli uzodwa wavantu hai madhodha zodwa mana here handikuzviramba ine genga zongauye please zodwa arwadza tangote alright saka ndichataura naminister chero akauya futi habhadharwe shem zete munongoziva zodwa anogona kuuya but mai kwaanogona kupefomera maybe kuya kubhawa mabhawa aya anoendwa nana uyu but tinawo vedu vanhu vanofamba wakangodaro ananingi uyu anonzani uyu wedu uyu wemabhodhoro tinaye wani wemabhodhoro anokwanisa kupinda ipapo panzvimbo yazvoto instead of promoting this kondikunzwa kuti biniman asati adzokera ari muno ada kupefoma futi ipapo nazodwa genga hanzi biniman ari kutenderera mubaromo ari kumirira zodwa no we cannot fight guys over zodwa vese vakatukawo eni endai munongomuti sori izvezvi ena haasi kumuka izvezvi ndambobva vanomutsvaga ena ari kutadza kumuka nemashoutings nezuro yange rehikiri papeji paeni saka ndongoti handei tonoti sori kuna eni vese vakashaudhawo eni zodwa hachisi chinhu zodwa ndiwo indiscipline kutoitwa nazodwa iyoyo saka isi tiringoti aiwa ngatirege kurwira zodwa indi nhau yacho yatiri kurwira inonzwisa tsitsi guys we have other issues have got more issues are of importance nhau dzakaita seuyu yedu cricket team yedu isingahwine mawarriors at least pane kurwira zodwa amana ndo basa rana zowi ndo basa rana bev kairoro ndo kwavo ikoko ngatovapei mari vavo varipo vacho taneta nekuona local content takuda international staff agenga hamusadaro kenga international staff ndoiri kuti kwadzisa vanhu vanoda zvezvekunze kwenyika zvemunotaneta nazvo saka tiriko chiko gutu iwo ndiwe mumwe saka uchanyanyaona kuti mostly its men who are fighting for zodwa sitting pambili ngozodwa pambili so genga ndangoti aiwa musabayane nemapanga kwamuri ikoko vari kuti zodwa ngaauye isai malaiki vari kuti zodwa ngaasauye isai kakaisa kehasha kaya
kakashatirwa ka emoji kemunhu akashatirwa ke tione kuti anowina here zodwa achasiya apunza misha kunoku munongoazivawo maminista edu madiri anoita madresi malaika awanda zodwa ari kudiwa maibapo ndati vari kuti zodwa ngaasauye iseka munhu kakashatirwa kakachuka matama ke exactly akuuya vari kuti aiwa zodwa ikoko kwaanogara ikoko hayo ari malaika ega ndokumbirawo mumwe munhu adedze honorable Patrick Joao vamunzo uyo anonzi Jose ndiye mumwe ari kuti zodwa ngauye ndokumbirawo sambari andidedzerawo honorable Patrick Joao ndidedzerewo eni nhira haina ndaproblem naye zodwa chero akafamba ubvaona akaguvi anongonzwa nekuridzirwa muridzi unowafanira kunge pamusika ngatouya toda kumuona isu apa munhu imupostori hama dzangu anotopinda ungotsvuku asi ari kutoti zodwa ngauwe malaika akawanda ndaona saka genga this is what we just saying vanhu vari kupopota vamwe vari kuisa malaiki this heart for zodwa abantu ende nawe yanetsa ndekuti ngawe oya akapfeka kuda chamisa where are you uyai kuno mudhara ndidedzerewo kuda atiudza kuti ouya here but we have got our own people we have our own very own Zimbabweans who can do that and handimunoziva mutemo employment unoti you cannot employ a foreigner when you have locals who can take the local content irilo yara saka tichiti international staff right guys standards it has been so much fun we cannot fight over zodwa uzodwa is just nothing uzodwa asulutho tholi ukuthi abantu sebalwela uzodwa and then it's difficult but hey Hansi come I teach you how to take money young and in Nira. Guys, thank you so much. It has been fun. It has been fun. We love you and now we are so to Zaka mangwana omchango zona kuti zodwa malaika awanda zodwa ngauye ora zodwa ari kunzi ngauye kobhevu wedu ite tarita nayo ndatombomuona ine wake wewe brown Saka guys, we love you so much. This is the Comic Pastor signing out. Flor Gonya, how you doing? Right guys, phone yangu phone Prosper, Muje mdara.